na vana kuzotoita nemakaya kuti pada kuma finishing ye ma airways ndo ari kutoita sekuzvenda uzotadzako kutikamba muvheka vaikafulo ma airways mamwe akajegera apa vakuklina mumba sekuzvenda vakuwaona vavo avo sekuzvenda vapa because maingodirwa mvura pesa apa saka vatange vausataita kuklina mumba machoni nekuklina paje saka kumukira kwadaisaka vake vakati hazvichabudiswa muti saka zvoitawo zvakutoklina hafu yatakazoona zvakanaka ukaoma kwazvo saka muno ndomunasikana mana ndikini airways apakutoisa mukati mama maairways asakapada saka kana kuti pane uya anenge achiti ndidamoti kasiye kapendewa the whole of today I am here you girls of this nation ambozviona ndiripo zuva rose kana wati ninika sero ndoda kuko kana tinoshandisa ndi2 mabhaketi epens ambozviona kuitira kuti imba yose ipere kupendwa asi tikaona hedu 1 hazvina mhaka tinongopenda furani nemativi maviri kana tivi rimwe asi tataona maviri ambozviona kwaikunawo kuti isusu toda kuita toda kuti chisiye chapendwa chinyatse kushaina chisiye chadada muno muchabhiri kunzi hai chakazobuda ambozviona manje ndiriko zuva rose hasi china I am here for you guys, for the people. Ndochida kuba ndichabuda ndikadzoka ndikaenda sei ndichadzoka nemadhoni mahundu achimamusene saka ndina kumbona kuti macommunication angu akamira sei ndanaya kuti network ina kunoiaairways saka ni chakatoona zvofamba sei ndasvika panetwork asi ndakoti kupe update yekuti ndokwatiri vana sekubheni vangu vafanira kumukira kuti vapinde pabhazi vala kuzomukira vakati sister tatapedza kudi kuklina dzimba nekuklina futi masaraundings apanenge pashandwa izvozvo then diki futi ndichazohambira kuti maiziwata kusuka nguva nanabwarayira kuti pane passion dzakapuwa madzimai aya akachiforoma nesu kubva pekutanga kusvika tambopedza kuti sekupisa zvitina saka ndakavarayira shoko kuti ndivo vandovaziva madzimai acho vagozokwanisa kusvika tivape passion yavo achileta zuva ranhasi tivaparidza mafamiro avo ndozvipo for the meantime angokutenda inoita kuti zvaita izvi zvake zvaita mwari vakanaka zvaita mwari vakanaka zvedu zvaita zvedu zvaita mwari vakanaka mwari vakanaka zvedu zvaita mwari vakanaka mwari vakanaka zvedu zvaita mwari vakanaka mwari vakanaka mwari vakanaka mwari for the people and my money. Yeah, so it's called my airways. Yeah, my never do. Jango wao kuti wakauya zuro. Akafika akachibotendera kumbona mpoma kwavira ka. Akasvika kwamira pinda mbona mpoma kwa. Saka inspector. Saka do is no to be found at is. Pandozhipo. Ah.
Toita sei. Sasa nitaita sei.